kwatokwana Majera Jaros anozivikanwa kunzi Majera Jaros is one of the people vane inside information nezvichiitika muruling party ZANU-PF, especially kumusoro kana zvinhu zvinenge zvichiitwa behind the scenes. Panguva ine Majera Jaros ari kuda achitaura mashoko achiti yesterday on Sunday pane meeting yakafinishiwa yekuplana the downfall yaVP Constantino Chiwenga. Zvobuda achitaura panguva ine achiti whatever happens kuna general but this upcoming ZANU-PF conference zvichadetermine the future yevagari venyika yeZimbabwe. Sanapinda mashoko ari kubuda panguva ino arinyatsoratidza kuti VP Constantino Chiwenga, people they must start praying for him. Subscribe or like or turn the bell icon. Majera Jaros posted this picture rageneral panguva yavakanga vachisika medical treatment pavakapunyuka upenyu hwavo hwagurwa nezvigananda. Anodanyora achiti the Midlands Cabal is finished its meeting today. Whatever will happen to the upcoming ZANU-PF conference will determine the future of Zimbabwe. It's make it or break it. What I know for sure is that General Chiwenga will prevail. He survived assassination for a reason. Domashwa Ruda panguva ine vanhu vachiti VP Constantino Chiwenga vakatomboplanirwa vakatomboenda kune dzimwe nyika dzakaita sana China achisika treatment yanyatsokuonekwa kunzi upenyu hwavo hwanga hwagurwa hwanga hwapera, but akasurvive. Pakusurvive kwavo hakuzi kwe2 cents. Kune reason iriko behind. Mashoko ari kubuda panguva ine vanhu vachinyatsokuti general is a real comrade, ndiye munhu akarwira nyika yeZimbabwe to liberate vagari venyika yeZimbabwe nemasource ese arimo from zvigananda. People vanokwa kunzi vanongouya panguva ino vachisupporta themselves chete, vanokutarisa kuti ivo nemafamilies avo vari kukwanisa kurarama zvavari kuda here, vasingatarisi kuti macitizens vari kuwana maservices here akakwana nezvizvo zvakada. Mashoko ari kubuda panguva ino pane marumors nemaspeculations ari kuonekwa kunzi VP Constantino Chiwenga pane maplanned attacks, pane mameetings ari kuitiwa ekunyatsokuplana kuti general vangamuwisa sei. Mashoko ari kubuda panguva ino but people they are still supporting him vachiti tinomira nageneral. Pinda comment section medu mafungiro enyu moti kudi pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like, chita on the bell icon.